yawo kuti inini handichada murume ndaomera. Pamusoro iredare ini ndinonzi Grace Kapaurukwa, ndakaroorwa naBenjamin Bwanadoko gore ra2000. Ndayawo mudare munomu ndichiti handichada murume. Andre Jamal, jinazi nako handichada murume. Yoruti kudii? Ndo muda. Pane zvinhu zvajoda kuno 3 zvakasimba 4 5 zvinotaura kuti inini handida murume zvikonzero 1 2 3 4 5. At Raphael Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print using UV printer, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raphael Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raphael Science, tried and tested. Chekutanga inini upenyu hwandinorarama hunondirwadza sekuti mugore ra2010 murume wangu uyu akatengesa mota akanorora house girl. Pedzezvo ndobva anorojera house girl uye kubhindura. Tanga tatenga building material yemba yese. Imwe building material akatora akanotengera property house girl. Murume wangu akazodzoka ndakamugamuchira. Ndakati inini takagara dare remusha. Ndakati inini ndazvinzwa mhosva yako yawaita murume wangu. Asi uchindiripo ukamoma manga muchishandisa mubhedha wangu, bedroom yangu nehouse girl, muchinitengerawo mubhedha wangu, magumbezi angu nemashitsi angu. Zvakanzi zvakanaka. Kusvika nanhasi haana kana chaakandita. Vanogara kubhindura kuye tanga titoriwo noupenyu hwakanga huri narushanga. Akazodzoka murume wangu inini akurwara, ndakamupepa mari akanga achisisina. Ndakagamuchira tagara kudaro. Ndakachizoti murume wangu sezvo usina chekutangisa basa rako ndinokuziva uchiita basa rokutenga chombo. Ndakanotora loan kubhengi. Pokutanga ndakatora 800 US kubhangi yeBC. Ndakamupa murume wangu dzokera musango unoshanda basa. Ndobva zvafeira. Mugore racho rakazotera ndakanotora inini 2500 US cash. Baba womwana dzokera ifti munodi ndamushanda. Zvakafeira zvigara. Tagara kudaro. Asi magariro anga tichiita ndeyekuti murume wangu inini haakwanisi kutengera kana vana chikafu. Panhumbu 3 dzandakazotakura idzi dzokupedzisira idzi. Kana preparation even tenet rokuti inini ndipfeke ndiende kuscale semudzimai wake haakwanisi kutengera. Chikafu munhu tenge. Vana kuenda kuchikoro haakwanisi. Ini ndinoenda kubasa. Mari yekuti tibhadhare musikana anosara nevana haakwanisi. Zvese zvinhu ndinozviita. Uyu akamboroora maidhu. Ini ndakaenda kuno kupay ndouya ndopa maid pay yake nemari yangu, asi baba vachizoti mukadzi wavo. Asi inini pay yandashanda ndomupa sesalari yake, asi vachizoti mukadzi wavo.
amakateerera mwanasitamu mune mazwi amuda kutapudzai pamazwi avataura tapudzai nyaya yavakutaura ndiri kuindwa asi vari kunyema mune vakadzi vangani ndine vakadzi vaviri uyu ndokutotanga angasinisika mabasa here akaremusika nobasa mamusina mwana naye amaurana naye aiwa kuti mumba yemavakutaura ndakatoroora pamutemo tanga kudana makadanana kunze komusha wenyu ndakatomukunda ndikatomudora kumusha makadanana kunze komusha anzi aisenza papa saka chakukonesa kuti murare naye mambo kuningira kupapenishini mutemo wandinoshandisa unosunga kuti ndirare naye mutemo unotaura nyingi unanoshandisa mwana kodokonda ndinanditenda kumakwako unosomutora savana vavoona asizvo kana matanga eiteka pakadzoka vanosika makambaaaaaa pabasa pamwe chete waikwanisa kutora musikana wako basa asi mwana mamusingapazii akudzidza kupera saka zvomboda kutapudza pana mwana yavachifu watora kunyika zvavataura kuti pane zvataurika zvese vadzo anomuti nditapudzwa saka zvomboda kutapudzwa zvonyaya kuti azvabasa watora simba Alright, amaitaura imwe dambudziko nokuti isati mogutsikana rave kutanga avhuma manyara rakureza mapurisa avhuma mapuriro nokutanga andekechipika sekugarako kuti isusu culture yedu even pataikura name vaingoti murume haarambirwe nhanga ndosaka inini ndaiedza kubatsiridza murume wangu ndichimusimudzira saka inini ndinomutengera hembe ndinomutengera chikafu ndinomutengera mushonga yaanenge achida kana kuti ndawana asi gore rakapera paseri murume wangu akanorora zvekare munhu mukadzi ane vana vake 4 inini hakwanisi kundichengeta vana izokutorarura kuti mukadzi ati vani 4 varume ava napanyararai ndechekuti murume wangu akamutakurira nhungu 8 panhungu 8 ndine vana 4 vapenyu ndine vana 2 vakashanda ndine nhungu 2 dzakabva panhungu 2 yechi2 ndanga ndatoti handichakwanisa kubereka nokuti ini ndinichazopedzisira ndadi ndafa asi atezvara vangu namwene vangu vakauya vakakumbira tikumbira muroora kuti muite vanhu kabanga makaita 2 kana 3 ndinofara asi ini ndakanga ndisati ndakaita vana 3 ava vaitera mashure asi nhasi uno murume wangu haakwanisi kuchengeta vane vavo asi unoroora zvekare mukadzi ane vana vake 4 asi vandina haakwanisi kuvachengeta haakwanisi kuvaendesa kuchikoro chero pamba haro musi mumwe chete pavana vatatu vanotaura handinombobvira ndakatengerwa pamba madzimai handikurabidzei kutaura muodaregerei rakaipa amai akataura kuti wakambopiwa mai ngaiwe vakandotora kubheni ukange murume wangu zvinhu zvedu zvaoma ende kudzokera kubasa ukapiwa mari kechipiri vaona kuti zarano vakaitsvaga mari vakakupa futi kudzokera kubasa ukapiwa mari aona
chi kanyebaka kuipa kutangira ukapiwa wakashandisi ndaye ndine mari yandandichishanda nayo yakati ava vakati chisiya iyi yamushandisa yemasociety yamangatora iyi yemukana chishandisa iyi yakakutorera iyi chienderai mberi nebasa rejoekoii aiwa yakazvakapunzira pasi handisati ndabvuma pane zvimwe zvavazotaura pamberi apa ndanda kuti ndizopinda pamberi apa vataura kuti iwewe wakanora mukadzi wako ane vana 4 vachini vane vana vavo namai vana venyitu namai hanzi hausikuenda kuti hausikwanisa kukoro hasikutenga chikafu taura titaurirekewe iwomuridzonyana ndini baba womusha ndini adzimai vavo ndini murume wavo ava vana vangu ndine mawitnesses egrosari ravaenda kunotora evanhu vanotoshanda vane mashops vanomwadzakaya basa kwandinoshanda mwana wangu musikana atori nepermanent yeaccident yekubvunda manext door kuuya kunotora mari kubasa vachiuya nayo kumba uko saka ndine maevidence ekutsanangura kuti shop yanhingi kana pane chapera endai munotora shop yanhingi kana pane chapera endai munotora ndine mashopu anokwana 3 vanotoshanda nevaridzi vavo vanotozikanwa nembiri pacash chaiyo kutumira eco cash kutumira mari kuti mwana ngauya tore mari kubasa mwana wangu kumanext door anotozikanwa nzeo yake yakabuda aita accident achibva kunotora mari kubasa kwananga ndini ndopandapukana napo kuti atichengete vanhu saka iwe uchizviona muri vaviri uchitaura semazwi akanaka kudai mazvinotaura madzimai vako ataura dambudziko renyu ripa pakuroora mudzimai wechi4 ndopa wakati handikukwanisa ndakunda wechi2 ana vana 4 mobile chechidoko mune mobile chechidoko nopinda chiimambo ndopinda ndiri mudzidzi ini ndakunzwisisa vakadzi mumwe wechi2 pamwedhi uchinaifitani aiwa akatofa asizipo ndakatorora mana ye akatofa anosiya vano aiwa akadarikira taraimuro yaiko baba wangakwira kuchengetedza darizva baba vanokwanisa kuchengeta mwana womukadzi wawaroora vasingakwanisi kuchengeta vana vavo baba vaitsotsa ozi munhu anodakarira yake unotanga kuchengeta vana waoinawo pamba pavo inozoroora munhu tikutaura nyaya kuti mari yawina yaida ovhani unochengetiwa munhu ndozvaiva vanozoita vavavo vanokuda vasinavavana kazi munhu nengetedzai dare rinoedzanisa dipeibatira zvatinganyengetedza nazvekadzoi kuti zvino ainyaya yanangongora kudai inenge yatitaurika mumhuri naitonaisa kuti vanhu nemhurika vakutira murorawo vagara pasira andizozve nyaya yangoya kudai inotangira kuti wawanani muchii ndauya nemukomao mukomao nani neshamwari yangu kuvamwe nehanzvadzi dzangu dziri kupinda dzuva ukama kadzuva ukama murume ngauya anzadzi uyai vamwe aanzadzi atete nokuti uyuwa zvirei zvinomukwa vakumirira inini vanenge navamuka saka zvingabuda atete ngavamboya nokuti matambudziko aya anenge ane vanhu izvo zvikatoteera nyaya iyi tikambodzidzanai ndoto mumwe yavaisa rumoni yacho vamwe kuona mukadzi mukuru adaiso ageza maoko taura yaka kana ona
Baba wa mkazi akatwalo baba ambao tunastaki kisi. Baba wa kushatika kutuma hiyo kazi kwa wakati. Unazera matambuzi wawa watawa mnazera amazi mura ni mura amura sensi la mura ayo mura ni chwaje mura ni baby weja ni wewe kasi na saa tina baby ndio mapsa chwaje chao sensi la mura kubanja ziyangu pakarora mkazi kuva ipapo murora munhu wakazorura naye achiti isisu tisigira chi hanzvadzi yedu kuti aruri akatituka tese kubva isusu hanzvadzi dzacho naamai tese akatovaisira meseji amai ekutuka kuita sekuti isusu tisingatuma hanzvadzi yedu kuti aite sei arori kubva ipapo hatina kana chatakazokwanisa kutaura nemuroora kana kuti tikwanise kupindura nekuti akabvira kungotidzikisira tese achiti isusu tisitakonzeresa kuti sake mukadzi wemchirumudai ukamei mukadzi iye muroora wenyu muroora tinomuda kubva kunyanya kutuka iye takatakamuregerera musakumudza hatikwanisi kukomuniketa naye sekuti agara akangotipa mhosva angazise kuti ndinomusaidi kwake kudii kwake anozasekera mimi chiregerera munhu usina kumudza pane pasina kuti timboane nguva yekuti kukana dambudziko rauya mumusha idambudziko raita kuti musha utadze kugadzikana rinoitwa sei rinogadzira iye ane vaakagara ataona vasirisusu munhu anomutora pasi pemusa ukamutora mumusha mune vanhu andisika aita zvaaita kuti atuka mwene atukani anana atete vake kamunhu naitsvaga kana atete vake kuti yamutinzwire nokuti musi wakaenda hapana kana munhu unotsvaga mukadzi asi kuti munhu nokuda kwake vakadzi ndi anozvidinai zvitangira ozorobva iyobva aita kunge mutsvene kwamuini achida kuti mutambire mukadzi wake waanenge atsvaga chitsotsi chake iyobva aita muini ndizimazvona kuti imi munoziva kusiyana naatete makadii kutsvaga natete vake isusu nechinangwa chekukuti akagara aita nge achisarudza takangoita ndetageza handiti ndinoziva kuti chipani chinorwadza chinorwadza uye hambobva akachisekerera nekuti kwaari hazvina basa ende hachimbomunakira chinonakira baba kuti ndo vandifararama mukagarazodiva tichiwedzereka pamumbairo vakadzi vachitaura kuti akaroorerwa mukadzi kutanga akakutuka kadzi kuti pane vakadzi vaviri vakaumwe akatofa ataura umwe akafa uyu mumwe aripo uyu akakutuka here muroora wenyu pamunokadzi wekutanga akakutuka akakutuka oyo chipiri tasisina kana communication saka inini manje maitsvaga umwe munhu chikuru muyanane nemuroora wenyu kuti muchidzidzisa futi ndosisingada kuzova ndiri mukadzi iwe uri mukadzi wofuti wakazvipira unobani pamoto saka iwewe manje waifana kuyananisa muroora wako nemunanzi yako hanzvadzi yako uya kugona kunotora mukadzi ane vana 4 ive musateererei vana 4 iyaine vati imba mbereka mabva kuti vane vana 8 here kuti kudi azive pane 4 vapenyu mimba dzakabva 4 kureva kuti vana 8 vakaitwa nemuroora wenyu mina yekumusha menyu saka nhasi maona kuti vatatawa mudzidzi ubeni uyu mabva vanatsoona kuti uya aramba kunokarisuliwa hazvina kuda kugadzirisa yekutora iye yauya nekutukai futi orainoita basi mashoko aperi tangana taizirame ukuti wanga usiku unoonekwa vanhu omwana wandizozvo asi muri rongo masoro kumushakuichakanotorooeri ndozvo ndatoona okuona vanhu vachirodarira vakosa munhu kuti inini mani chatandoda kuti kachena
imototokamizira kuperekedza vanhu nyaya dzimwe dzotakazanzi hapana kuti gare pasi mambo taura nyaya maona tagara pasi apa totogadzira gara pasi vamwe vachoti mambo takaisa nyaya moiurwe timbomura yakomba tozotokurana mudai imi shuwa mauya matogeza kuya kuno kuti netitwadza dzedu tipowa kukura iyo mudzidzi hazvina kunaka hazvina kunaka vakadzi vazhinji vanodambudziko remukadzi ndo vazhinji stereke its a sad story yekuti uri kushanda stereke umwe munhu handiya kubenefita apedza kubenefita kuti ndiya kuenjoya osaka vanapinda nhasi unopinda yechipiri enjoyment ndiyani vakuikwamba ndizvozvo uyo arinjira kaingaini ava kakodziko azikudaro shama aziwo hazvadiwa kupedzimai azimai aka avachakuda iwe marizinzi ndiyayo mukadzi wako zvichenese umunyengetedzi nandikugona kunyengetedzi ndozokubatsira kandaona kuti shuma nokuti handitokanda mwana wavanhu rudziro ndichiona makarwa akawandisa anofugama mune protocol wadiwa protocol wese taurisa Sorry, mzimai wangu, ndanga ndichikukanganisira ndinoimba kuti ndichagona kutubika. Ndichanisha kutonga ndinokumabereka angu kukadzisanya kuti omutisonga ndofite ndichakutora ndokuenda neyo kuna vabereki wangu tikadzisa. Ruregero rwatakovana vanhu ndarunzwa asi kuti ndichadzoka kuzogara nemi mwoyo wangu waneta ndachema musodzi yerovo handichakwanisa ndashanda kwenguva yakareba mumhuri yekwakwana doko handichakwanisa ndomunhu wokutanga vanona dare rangu arambwa nevanhu ndomunhu wokutanga the first kuti unoshaya sapoti kubva kuvanhu vanhu vanozokatibatanidze imba yenemberi amai mukazvichoka somakuru kuti haa hazina kumira musha ndosaka ndinzaone banze nemusomani asi vamwe vanoita sei ndosaka mava kudare kunombo ini amai apa ndakandimuzwaa mushonga ndapanizo ndafunga zvakawanda sei so ndafunga kuti baba vavo ndisikanzwa vaunisa chirwere mubamani mavo nenyaya yekusata sei vanenge izvo zvazvibvei nazvo dzimwe nyaya dzinogadzirika muri mubamani patasvika apa panoda muridzi ndikupa mukana wekutaura mukadzi wakuti munodhuma munonyengetedzana neteti ndodare yakeyo ndakagaganisa garagwa bangu tsana ndaona mama musodzi yabuda ndaona vakuti kudii sure ndotorawa kurwadziwa ndotorawa kurwadziwa nemwana wangu pakuti zviri kutaurwa nemukwasha wamusikana zvinondibata pakuti pakashaya baba womukwasha wangu inini ndakatosiya ndakatoenda kumba kumukwasha wangu hanzvadzi yangu yairambidzwa kuiva makoko panhamo idzodzo anditi yairambidzwa kubika semuroora vakarambidzwa kubika makoko panhamo pate zvadaro ndakanzwa hanzvadzi yangu ichitaura kuti kana tiine mhosva muno mumusha muno udzai baba vangu ava vadoko vachitaura inini
zvekuti dai kunzi inyaya yaida kugadziriswa tingadai takatoigadzirisa ipapo, asi hapana. Mukwasha wangu akatondisiya mumusha make, ndichibva noiga baba wake akatondisiya mumba make, ndini ndakatopedzisa kubva pamba pake. Asi inini chandaida kuvavarira kwanguda kuvaka vana vangu, ndavatora sevana vangu vese. Tinotenda atete ndozova muri yani mura ya murona mumzere ndimurona mumbuka ayo kuna wakadzi vake tikamba chikonfeza akambika paruwa akaitwasa hapana zvarego Avana era para o quando tenha. Mas ninguém. Não. Segue só todas ninguém. Criança deve ir. Sabadoza ndugu taala mugambi. Wani nyati taichema zaidi. Alright, ambaye basi tore. Anama iri kutaura nezvayo ndaibepo. Mutwini wangu akatora polisi yatezvayo yekunyaradzwa. Ava hama dzacho dzakaramba kuti polisi iyoyo ishande, vakanotsvaga imwe yepalekti baba wavaite sei vavigwe uye akakontributa for nothing. Pedzepo baba vamurambidza kuti vaitaura zvavanoda. Ndaibepo kunyeberana ava vakatobhodika choto chavo ateta kuramba kudii kuti uyaibikira mhomho yaiti tinoda amaibii vari ava ateta nekashikwata kavo vaibika pavo vega. mazviri vaatete polisi yanga isipere ngoro ungosina polisi polisi yadai ungosina polisi polisi ndakanga ndinayo yandakakontributa kubva 2010 murume wangu akatoiziva arrangement yese yekuti murume wangu ndine funeral police kune chikwereti chiripo but baba futi ndakanga ndakavaisa paburial society yemuraini medu matinogara. Kuburial society ini ndichapiwa 200 years tonokavha chikwereti chekunyaradzwa. Kunyaradzwa tichawana maservices ese tobva tapiwa zvekare chigrosari rokunoshandisa taicommunicate zvokuti inini kana kuri kunhamo ndofunga ndakazosvika kumapasti 2-3 ndanzi chimira nekuti inini ndiri muridzi wepolisi tozoenda tese nebhodhi but handinombozva kuti vanhu vane zvavakuplana pesa vachindihwandira. At last ndopandakazonzi chiendai kunhamo munobatana nevamwe baba takuvariga nepolisi yekuvadzidzi. Asi patakazoenda kunhamo kuye ndikati vandirambidza kudii chindipai magrosaries angu andauya nawo. Midziyo yose yakashandiswa panhamo ndeyangu ine chikuturai mvura dzenyu manipa magrosaries angu ndidzokere nazvo kumba noti mamungati mandirambidza kushanda panhamo asi midziyo yangu ndeyangu chikafu changu ndo chamunoda. Alright, aizowanhu vazi ndandikusofanire polisi yange iripo ichechi ndokumaipa kuti kwakangoita coincidence yange iripo yakatozorongwa musi wacho musi wacho ateni uri kuona kuti mumusha tete zvinge zichi munororwa munomushomenyoka mugeresei zvakanaka nokuti ndomutombo makashaya simba zvamaitisawo akwanisa kumira mumusha akomba ati avakuisa ichirene ndinoda kuti mupe inopashaamano pane dzimwe nyaya dzatotikatsikirira mangwana una munhu aita sei dzinonzi mambo wakaitaridza kuti asei vamwe vacho tinoda kuti kana wakuteera uridzidzi unozatsika idzidzisi
mama kutava ndiko kana wakutera munhu unotera netsika yenyamunisha angarudzidze kushoko anditi nokutera netsika yenoda mukadzi wako ine handorambidzi zvimwe zvacho zvinotori shumo handiyozvo mambo pari chishere unaresha madenga shere nawakapoa udzorere kuti uzipa mutorere kosadomboovaro kwanga sikasena sikukurambiwa Baba wevana ndakanditoshuvirawo mhoro wangu kuti tichengedzane semukadzi ndoda kuti mugare makasununguka nemudzimai wamunowanamanayo vana ndichachengeta semachengetanati amurambiriwo mumo ndakurambira kusachengeta vanhu uyezve kusachengeta vanhu ndikurooraro isingakwanisi kuchengeta sisinhu yako Grace Kapaurupa ati achandide nemushawezi wako na zvino takuwa kukuru achiti tisumunuke kuzvikuroora roora izvi zvazvouya mukati mezvinhu share responsibility zvara nhasi zvokabvira muchatoina kugara mese kugara masoro wanenguva yakaiti iwonera listi yako yoenda listi yake yoisa masamudzini akaita nyaya idea kana wabva panama unoasigwa kumasamudzi toita nyaya izvikachi pamutemo nokuti mangwana titoranda panaa atezvaro ndokana wamawana kugadzisa nyaya yevana venyu zvakadyiwa negwatakwata misingatori ndikazvodzokera bani vamambira angakaroora imuno angakafamba asi nhano dzasati zasvika namafuradari singapane masamuno mangani maini ndokuzviita uchadikana wapera makashaya responsibility yamaini mamakwira kumusoro oita rimwe dare rechingani saka itongwarangwara titobuda kunza kubuda mumakuseni inotsvaga kutumira mari kupi vana akaita nanhatu kumbamwe oenda kudare takuita ne eranda majini ezakati anyenga